Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So today Nyaya Nandi, also known as Olinda Chapel, she's complaining, saying that Tytan is blocking her from seeing her daughter or from calling her daughter. Atoblokwa haachakwanisi kutaura nemwana wake. Of late the daughter was living with Tytan and Olinda has been traveling with work. Saka ari kupopota achicomplaina kuti Tytan ndomuitira zvese ndomupa zvese, but now he blocks me kuti ndisaone mwana. And chii chakadaro ichocho? Let's listen from Olinda herself. Everyday ndichitumira munhu mari yekuti achengete mwana. Everyday ndotumira munhu mari yekuti achengete mwana. Nezuro paindiudza kuti hanzi ndira kudzokera kuZimbabwe. Ndikati aenda. Why are you telling me? It's not my responsibility. If you want to go kunogara kuZimbabwe enda. Zvikanzi kasuda kuti ndizviuraye here. Trying to manipulate me, using suicide as a form of manipulation. So what am I supposed to do? I'm supposed to pay for your bills. Ndofana kubhadharira ndichikuchengeta inini. Every day anobva nelunch box mba mangu ndinenge ndabika chikafu ndinomupa chikafu inini. Up until today ndomutengera hembe ndinoita sei? Ndinomupa mari kubhadhara zvikwereti zvake. Ndinoedza kuti make him comfortable kuti achengete mwana zvakanaka. Kuti maybe kana munhu asina stress, asina manigini whatever mental health problems that he says he has, anokwanisa kuchengeta mwana zvakanaka. Ndichingofungira mwana wangu. Mwana wangu goes to one of the best schools yandinobhadhara inini. I do it for my daughter. Ndinoitira mwana wangu nguva dzese. Panengane mwana anobvatara kuti haana mari yechikafu, haana mari yefuel yekuendesa mwana kuchikoro. When it is his turn and his time to do something nanandi anenge asina mari. Saka I will not let my daughter suffer. Ndoomera nemari yandiri kushandira kuti ichengete iye nandi wacho. Saka ndinongomupa kuti no, tora mwana, alright, mari yacho, grocery. Ndotengera mwana wangu hembe ndini, I do everything. I literally do everything. Hey guys, so I honestly feel like kune mamwe ma issues ari deep, ma issues asinga deserve kuya on social media like this. Obviously uwe unengo uri heartbroken, uchihurta, uchita same, but I think if it becomes too deep like this, my personal issues between murume nemukadzi kana kuti vanhu vakambodanana vakarambana and stuff hafaniri kuya on social media, especially if it includes vana and stuff. Like hazvisi necessary. For me, I honestly feel like these two could do better, have their relationship, it is separate from social media rather than putting their stuff out there on the social media, because so all this while we were sending each other money, mchita say, taking care of a child, taking care of Tytan, you were good, right? And then you move amanetana, and then you start posting all those things, which is not right. I honestly feel good if you do things for your partner, if you do things for someone when you are in love, mrudo kana mazonetsana, why bring up those stuff? Because pamakazvita mamuri mrudo, I think it's not necessary. For me, honestly, I feel like Olinda can do better. I honestly feel like anokwanisa kuita zviri better rather than coming here on Facebook displaying everything. And yeah, for me it's too much kuningi. I respect Olinda and I honestly feel like she can do better than this. Comment down below and ziyewo pfungwa dzenyu dzamunofunga guys. Apa Ndini ne 2 cents dzangu, Olinda can do better rather than coming here and posting jani. This drama, it's not for her.